pane chababa vekubatwa nerunyoka rukawo mushure mekunge vaita gumbo mumba gumbo panze nemurora ichokwadi pfapfaidzaye tobva tapinda muchitoro nevasawira vedu veUnilong ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura ziri kuitika matima navo senyika ino paka rusape ndambotaura yerusape yemurume akamwa mushonga mushure mekuti akanorimira fodya kumba kwaTezvara achibva arambwa nemukadzi fodya ichibva naTezvara iye achibva arambwa achibva amwa mushonga unochengeteswa kuchengeta chibage mumatura achibva apa ari mochari izvezve ndeimwe yezvimwe zvagara zvekwarusape batarika nemutangane iyi chikunziri yakatanga nezoro murume pane murume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake pamusha apa pane stendi yakakura zvinokuti panoita sekuti panotorimwa but mwanakomana akabva aroora mukadzi wake ndobva arumurwa ndobva apiwa stendi yake but akaipiwa iri mumusha baba vake kukonawo mbija nekutoti kana uchibuda muyadhi make anenge achitori muyadhi yababa vake chikonzero ndiyo misha yakatarisana nekuti akangopiwa uni mwanangu garawo apa ona zviri kunetsa izvozvo murume uyu ane mwana 1 right aine mwana 1 kudaro murume anoshandira munzvimbo yemuHarare achishandira muHarare every week aienda kumusha kwarusape ndokubva achinjwa basa ndobva aendeswa kuBulawayo kubva kwarusape Harare kwaBulawayo ndokwaave izvezvi mukadzi ari kuponi mukadzi ariko kwarusape panext door naTezvara paakapiwa paipai achigara aripo ipapo mdara murume ane 6 months ari kwaBulawayo asi akagara hake akutosvika kuma4 years ari munhu anoshanda achienda achidzoka but ari mukati meguta reHarare aienda pawiki rega rega kana akatojambira kunojambira 1 week ndobva aienda kumba aenda kumba uko iko zvinozvi baba vake vari kurwara so baba vachirwara vari kuzvimba makumbo vari kuzvimba dumbu vanotora nguva yakareba vasina kuenda kuchimbuzi kurasa mvura kana kunozvibatsira so murume uyu akasvika pakutora off achibva tena kuda kutobatsira baba vake iyo ane kubatsira baba akaudzwa nemwe munhu vari kuchipatara unzi ewe munoona here baba vako tikavatesta hapana chinobuda hapana chiri kuonekwa but isusu semadoctors takadzidza tinotoziva kuti kuzvimba muviri zvinoreva zvakati mukatarisa zvakati kuzvimba makumbo zvinoreva zvakati but tikatesta munhu hapana chiri kubuda but murwara tiri kumuona wadii wambotsvagawo chivanhu kana vakomana vemasiwo emweya mukufamba umo vari kuti but vanhu kawanda vaingotaura so pakatava kubuda nyaya yekunzi vamwe vachiti runenge runyokawo kana kuti rukawo imbogara pasina baba vako kana vatsvagira saura wavo vavabvunzisise kana kuti mudzimai wavo vavabvunzisise kuti baba vako havane here kubuda kwavakaita mumba vakanoshinda nemukadzi wemunhu kana mumwe munhu ari kunze asiri mukadzi wavo baba vairamba but nyaya yakazoramba ichienderera kumberi mukomana anozodzoka zosiya baba vachirapwa kumwe kunhu achibva anzi aiwa baba vako runyoka but mukomana akanonoka kutaura nyaya iyi nokuti pakataka kunzi runyoka iye akaziva wakati ndiri kuenda kunoshandira kure ndoitawo sei kumba kwangu chikonzera mudzimai vangu ndiri kumusiya akateya asina kuteya baba asi akateya makwai anopinda mumunda make central locking system tenyoroshiwiri bhinifo akachwemba kerekedye akiya ndiye anoita sei ndiye anokinura zvadaro baba vari kuramba kutaura baba vabvunzwa nemwe nzira baba vari kuramba kutaura kusvikira azotaura akati chirega ndiende kumunhu akandibatsira ndonomubvunza kuti iwewe shamwari ndiwo akandibatsira kuti ndiseri nyoka pamunhu wangu saka baba vangu iko zvinozvi vari kurwara saka iwewe kana uchikwanisa kuisa runyoka haukoniwo zvakadi kurapa chii runyoka nyaya yake ngiri kureva kwababa chete kuti achifunga brain dzake kuti baba vake vatema nemukadzi wake hazviiti ndokubva nzi nemubatsiri baba vako vari kurwara marariro api chandinotaka kukudzai ndechekuti runyoka rwandikaisa pauri iwewe kana munhu anengatema nemukadzi wako anoita zvakati anoita zvakati anoita zvakati nezvakati urwere ihwohwo ndo hwatakaisa iwewe kwauri baba vako ari kurwara marwariro api svikani baba ndizvo vari kuita svikanzi kana une madziso awiraka imbonogara pasi akati aiwa zvingaiterika mudzimai waungene ava ndi baba svikanzi
toda kutanga kana motokari chigadzirwa chiboila atingomhanyi kubvisa injini tombotsvaga radiator feni yakanaka here thermostat yakamira sei kusvikira tazosvika kuinjini hombe totangira kokutanga kunoku imbotanga nyaya iyo tsvaga sahwira wababa vako kana muzukuru aende ataure nawo mwana akasvika iye ndobva ati baba atanga kubvunza iye baba vakati beta ndife hangu unganditaurira mashoko akadaro akatoronza towedzera baba kurwara kusvikira baba vazoingwana sahwira baba vachibva vataura vachiudza sahwira kuti ichokwadi ndakatamba nemuroora vataura mashoko kuti ndakatamba nemuroora baba sahwira uyu asati aenda kunoudza mudzimai wababa ava asati audza mwana anova ndiye muridzi womukadzi akatamba nevatezvara ndobva ashedza mudzimai wemurume mudzimai muroora kuti iwe wanga uchizvizivere kuti nemurume wako wakagadzirwa ndataura nevatezvara vako iwewo wakagadzirwa vatezvara vako vari kuti vakatamba newe muroora achibva ati kana zviri zvechokwadi nokuti vakandibata vakakubata unewo wakaudza here ndakaona kuti hakuna munhu angambozvifungira ende vanhu angazvibvuma uyezve pekurarama kwangu ndichararama sei ndiri munzvimbo kunyara ndikokabata pandiri une nguva yakaita sei ndatosvika 2 months ndabatwa natezvara vakakubata kangani kekutanga kechi2 vakapinda mumba pati ndakaramba ndikati ndinochema vachibva buda panze asi izvo zvinogara vachiongondivimbisa vasati vakurwara saka kana vachirwara muchiti ndizvo saka indoita sei saka ndirekanidzoke ndovatarisa murume achienda kuna tezvara achiti chokwadi muroora wenyu abvuma kuti makaita sei makamubata zvikanzizvo torai vana tete mugare pasi taure nyaya vachinosvika mumba kunotsvaga muroora kaniketi muroora achawaniki atiza murume apinda bhisi baba vari kurwara ari kutsvaga mukadzi haasi kuwanika abvunza mukadzi kumbe kuvabereki vake kumbe kuvakadzi vabereki vake zvakare haasi kuwanikwa vana tezvara vabvunza murume uyu ichokwadi here kuti iwewe wakagadzira mukadzi ende baba vako kurwara kwavari kuita inyaya yekuti baba vako vakatamba nemukadzi wako zvikanzi hongu takagadzira mukadzi zvikanzi une mhosva waigadzirire mwana wedu vatezvara zvakare makatamba nemwana akauya kuzoroora uku mwana wenyu imimi zvakare makaroora nechivande mese tine zvatiri kuda apo tezvara kuti tonga vachirwara uya manje ari kunzi ndakaisa rinyoka uyayo akuramba achiti inini nyanyoka naita zvekuungana kudaro ini handizvisi basa rangu ndiri kurapa ini mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri baba pakufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa po rikiti vo papa baba vari panovo izvozvo baba vachiri kurwara baba vari kurwara izvezvi iye hainetsi nekuti vanhu vanoziva baba vari kurwara ine mukwasha ine muroora akatiza murume achienda kubulawayo muroora asizikanwa kuti ari kupi achazikanwa kuti ari kupi foni yemuroora hapana chiri kuita kunyange vabereki vacho vakafona vari kuti nesu hatisi kuwana mwana wedu 1 tiri kuda mwana wedu kana tamuona wakaisa runyoka kumwana wedu imhosva vatezvara vakashinda nemuroora kureva kuti akaroorwa nemunhu 1 but mukadzi wevanhu vaviri kumusha mumwe chete mashoko akataurwa nemuroora ekuti atezvara vakandibata ndechokwadi here kuti anga achida kuedza kunzvenga ndofunga kuda kunzvenga sei akazotiza ende paakabatwa neatezvara akadii kutaurira haana kuti akwanzi akapinda bandiri kunyara ende vakazodzoka kechitiwa chida kundibatira mumba ndibva ndochema ndo pavakabuda vakabatwa here kana kuti vaichimhanya aunza nyaya pachimuti ndiani mukoma wababa vari kurwara kwanzi tangotarisa murwere chirwere takuchiziva but zvokuita hapachisina ndabva ndapiwa nhamba dzemwanakomana kuti ndaura nemwanakomana achiti afa handizvizive chandinoda chiri kutsvaga mwana wevanhu ndinomusiya kumba kwavo zvichaisvira kumashure mataura kuti muri iyi mukomana uyu nemudzimai vane mwana 1 mwana ari kupi mwana akasiyiwa mwanai mwanakomana akura sei akautida kuchikoro grade 1 achiri mudiki mati mukwasha uyu mukomana angaita nguva yakareba sei ari kwabulawayo kubulawayo ane 6 months but achiuya dzaashandira kubulawayo nde6 autire kuma 3 years achishandira kambani yari kushandira akashandira muharare ndokubvozvichinja kuiswa kubulawayo but akushandira kubulawayo ane 6 months achishandira kubulawayo asi akamboita mwedzi anouya
ende hana mwedzi wakadarika asina kuuya. Okay, rega katizonzwa kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini. Heyi, manzwa nyaya yatsudzurwa naBhozhongora. Handiti ka? Ko Murora akati zeiko? Hapo. Saka varume mutemo here kuti kana makunoshandira kure munosiya makiya. Kiki. Itai happy birthday kuna Patrick Njonda Power. Asvitsa 2 years nhasi. Muti turu songu sabhuku ndinonzi Amake Nosa paDhankwesi.